Hello viewers and welcome to Africa and Beyond Television Network. We are continuously taking a look on what's happening in the nation Zimbabwe. Mai VeMusikana uya akazvambaradzwa akarohwa. Vabuda pachena, vauya pachena pachivhitivhiti pamwe chete nemusikana kuzokurukura nyaya dzaakasangana nadzo. They are asking for some assistance, they are asking for some help. So I'm going to play their videos right here on this platform. Makadizvenyu amazadu makadizvenyu ndinoitwa Mai VeMusikana ndine musikana akarohwa nevasikadzi 5 vakasungwa nezuro. Saka chiri kuitika ndechekuti vanhu vari kuti ndafa aiwa ndina kufa ndiri mupenyu, asi ndiri kukumbira rubatsiro vanhu vaMwari nekuti toda kuenda kukoti asi hatisina mari, mama vasina mari yekuti tirambe tifambe yetransport, uye pandoda kuonawo ana chiremba but kuti ndione ana chiremba tisina mari, ndoda kuenda kuSikana nekuti chiremba ndokuona kumaunti anonditora Sikana. Saka ndokumbira rubatsiro vanhu vaMwari, kufa handina kufa hangu ndiri mupenyu. Makadi zvenyu vanhu vaMwari ini ndine. So this is it. This is the girl. She was speaking right there. The challenge is that she says something was inserted in her private parts, and that is the problem. Let us hear the mother speaking right there. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe ini ndinoitwa Mai VeMusikana. Ndine musikana akarohwa. Vanhu vari kuti ashayika aiwa haana mupenyu. Chiripo ndechekuti mwana akakuvara zvakanyanya. Saka inini ndiri chirikadzi handina anondibatsira. Mari yezvinezvi yandandinayo yapera apa hatisati taenda kukoti, uye mwana ari kuda kurapwa nekuti inini ndandisingazive kuti akabayiwa nechimuti kunhengo yake. Saka mwana ari kubleedha zvakanyanya, ari kupera simba. Saka ndiri kukumbira rubatsiro kune vanogona kunditumirawo mari pamukuru. Ndinoshandisa 07833159916 inoburitsa kuti Serbia muchenjekwa. Taura namba dzeekukeshi iwewe. Namba dzekukeshi dzangu dzinoti 077586238 inoburitsa kuti Mai VeMusikana. Ndinotenda hangu kune vose vangandibatsire mhuri yeZimbabwe nekuti zvinhu zvakangooma ende zvakaitika ndisina kutarisiro yekuti zvinhu zvingazodai so. Maita henyu. So this is the update. This is the family yakashungurudzwa. Musikana akaita viral video rakaenda viral. The team was arrested by the police yesterday, and they're in police custody as we speak right now. I think one of them is in police custody, and the other 4 were released because they are still minors. They are still under 18. They are 16 and 17 years. So they were released into the custody of their parents, and they will be appearing to court from the custody of their parents. This is what is happening. This is the update. This is what the family has said. The family is appealing for assistance. The family is appealing for assistance, and they are saying, if you can help, please help. So the numbers are right there in the videos. I do not want to repeat anything. The videos, the numbers and the names are appearing are in the videos. So when you listen to this video, note down the numbers so that if you can assist them, you get in touch with them, call them directly, not through me. Call them, talk to them, and if you can donate something to them so that they get the medical assistance. The girl is saying she need to go for a scan because kadhokonywa nezvimuti, and it's so sad in Zimbabwe that we have inhumane people doing like that. And we hope and believe that she will be assisted. We hope and believe that our beautiful people of Zimbabwe will assist here. This is it, Team Zimbabwe. I don't want to take much of your time. I'm just here for this update. Let us meet in other episodes and other broadcasts.